vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano paplatform penyu ndiri kutotsvakawo advice. Ndiri murume ane makore 32 ekuberekwa. Ndine mudzimai wanguwo uyo wandakatanga kugara naye muno muSouth Africa. Iye akangozviwirawo kuno kuSouth Africa achiti ainge anetsana nemurume wake. Saka patakatanga kunetsana mukoma, mushure mekunge inini naye tatanga kugara tose, inhau yecommunication, ndakamubvunza kuti saka iwewe what is the use yekuti unoramba uchicommunicata neex-husband yako? Iye akabva ati ndinenge ndichingoda kungovatumidzira mapictures, but chakandirwadza ndechekuti murume wacho uyu ex yacho haambocontribute anything towards the welfare of the kid. Saka ndakati kana murume uyu asina chaanocontributa, saka iwewo why is it uri kungoramba uchimutumidzira mapictures uchimupa maupdate, yeti muno mumba kana pakaitika problem unotarisira kuti inini ndinge ndichikubatsira? Ende chaindirwadza ndechekuti pano nepapo ndaikwanisa kutoti ndichitodzoka ndichibva kubasa ndobva ndasvika munhu akamudhura, ndototanga kutonyengerera munhu mukoma, ndichimunyengerera ndichitofungidzira kuti zvimwe kuda pane zvandinenge ndamukanganisira. Later on mukoma, ndaizoti dzimwe nguva kana ndabata foni yake zvezve zvenharo, ndopandaizotoona kutoti munhu uyu wandiri kunetsana naye iye anga achitotukana neex yake, zvekare achitotukana nemukadzi weex-husband yake. Saka zvinoitawo here izvozvo kuti munhu anoita zvivindi zvekuti akagara neumwe murume obva awana zvivindi zvekutukana neex yake plus nekuzotukana nemukadzi uyo ari kugara neex-husband yake? Iyoyo zvedu takazoisovha mushure mekunge amai vacho vazopindira nyaya yacho vakabva vamutuka, iye akabva azonzwisisa, akaita sekunge ainge anzwisisa. But now mukoma Nashi, ndava kutoona kuti inini zvava kutonditsikirira because ndakazoti ndabata zvekare foni yake ndikabva ndati kwaari, ko why is it iwewe uchinyanyisa kungotaura nevarume vose ava vaunotaura navo? Ndo pakazotanga kubuda nyaya dzekuti uyu ndi ex wangu, saka I'm just friends with him. Ndikabva ndamuti iwe unoreva kuti is it okay kuti urambe uchingotaura nemaexes ako? Iye akabva ati handina munhu wekuchata naye, plus handifarire kuti ndinge ndichiwirirana nevanhukadzi because vanhukadzi vane makuhwa. Ndobva atanga kuti imwe shamwari yake uyo waainge achiwirirana naye kuZimu ndiye akamuparadzira marriage yake. Saka akati kubva ipapo hanzi ndakabva ndatanga kuvenga izvi zvekuita mafriends neshamwari yangu, plus shamwari yako ndo inokwanisa kutokutorera murume wako mukoma. But izvi zvakandibata nanhasi uno tichiri kurwidzana nenyaya iyoyi. Saka ndinganzi ndiri wrong here? Nekuti pose pandinomuti delete manumbers emaex ako anobva atanga kuchema achiti kana ndisingamude it is far much better kuti tinge tichingorambana because ndanyanyisa ndamudzvanyirira. Anochema achiti first of all wakandirambidza kuti ndinge ndichicommunicata nababa vemwana wangu, ndichingoda kungovapawo mapictures kuti vaonewo kuti mwana wavo how well is he growing. Now wava kunditi ndinge ndichingosara neWhatsApp inenge isina kana munhu wandinenge ndichicommunicata naye. Ndikabva ndati kokucommunicata neni kana nehama dzangu kana kuti nemubereki wako, but anongochema mukoma achiti kana zvisingaiti ngatingosiya naye. Ende mukoma uyu mukadzi uyu ndinomuda zviya zvekuti ndinyazokumunzwa mumwoyo mangu kuti mukadzi uyu ndinomuda, but ndiri kukumbirawo just help kuti ndingapafambisawo sei so that iye akwanisewo kuunderstand my own side of the story, kuti I don't feel comfortable at all. Dai kwanga kuri kunzi maexes awa acho aanongoramba achichemera kuti ndikuda kuramba ndichitaura navo vachingoita majokes, dai kwanga kuri kunzi vanhu vari kure, ndaiti zviri nani zvinongogumira pamafoni. Two of these guys mukoma vanotogara mulocation umo matinogara. Inini ndainge ndisingatombozivi kuti vanhu ava akatombodanana navo. Mushure mekunge ndatuka one of the guys ndopaakabva azoti iwe tichasvika pakunetsana. Saka mukuzononetsana paipai ndopandakazofind out kuti this guy anotogara in that same location mandinogara imomo nemudzimai wangu uyo wandiri kugara naye. Ende mudzimai wangu ane system yaye yekuti
munhu anenge angoisa status yake anobva atokomenta, including 2 of his exes ivavava vanogara in the same location, anotokomenta kutongoti looking nice chibaba. And ivowo anoti kana akaisa mastatuses navowo vanobva vati looking nice chimama. And imwe comment yakandirwadza kusvika pekupedzisira, there was this other number mukoma, number iyi I think kuti yainge yakasevhewa ndokubva yazongodeletiwa and yakabva yazongokanganikwa iriko kumachats ikoko, because ndakazoti ndaivhura munhu uyu ainge akakomenta pane rimwe status, rimwe picture remudzimai wangu. Saka mudzimai wangu iyi andarakidza kuti papicture iri ainge akarara nedumbu. Then munhu uya ndokubva azokomenta akabva ati apapa kana cave rose rainge rimboripo hapasisina, iko zvino kana kukuita inenge ichitosvika kubhonzo chaiko, kubhonzo rekumusana. Inini ndakabva ndazomubvunza ndikati ko what is going on, ndokubva aseka akati it is just my friend. Ndikabva ndati ko friend yako why is it ichiti this time kana ndikakuita zvinoreva kuti makamboitana ka. Akabva atsamwa mukoma, foni iyoyo yakabva yatokandwa mumvura, nanhasi foni iyi irimo mumba. Ndinoti kana ndikaitarisa ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza. I am in pain mukoma nashe. Handizivewo kuti mudzimai wangu uyu ndingamuonesa sei kuti inini ndinomuda nemwoyo wangu wose, ende iye ndiye wandakasarudza pakati pevakadzi vose avo vandakambodanana navo kuti ndinoda kuti iye ange achizova mukadzi uyo wandichazochembedzana naye. But mukadzi wangu iye anongonditi problem yangu ndeyekuti kana ndichitaura naye ndinotaura naye nehasha. Response yake mukoma ndeyekuti kana ndikamumanikidza kuti ndipe foni yako anobva airovera kumadziro. Ndanzwa mukoma nashi nekungoramba ndichimutengera mafoni, and iye anoshandisa advantage yekuti ndine access yekutora mafoni awa necontract. Anongoti kana tikanitsana paya anobva atora foni yake yaya obva aiputsira kumadziro. The next thing tinobva taenda kuvodashop tobva tanoaplya chimwe chikwereti. Izvezvizvi ndiri kubhadhara mamwe mafoni maviri nekuda kwekuti imwe yacho ndo yakakandwa mumvura ende ndiri kungoramba ndichingoibhadharira. Imwe yacho ndo yakaputswa even though dzine mawaranty, but waranty yacho haishande because takaita zvekungodziuraya foni idzi. Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo. Handina kudyiswa kune avo vanofungidzira kuti ndakadyiswa. Handina kudyiswa because mukutofamba ndinotosangana nevamwe vakadzi vekutoti kana ndikamutarisa ndinotonzwawo mafeelings dai ndakadyiswa ndisina nguva iyoyo. But I love this woman. Hanzi panenge hanzi moyo muti unomera paunenge wada. Saka pane mukadzi uyu ndo pakamerawo moyo wangu. Ndibatsireiwo musadzura midzi yawo moyo wangu, nekuti apa ndipo pawakasarudza kuti unge uchizomera. Please help me. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndakambotaura navo kuinbox ndikati yei mukoma, nezvose izvo zvamataura, character yake yamataura, mukoma pakaipa. Kana kuri kunzi imimi mune access yezvose izvo zvamuri kuti mune mapepa emuno, madii mangoshandisa access iyo yokuti upenyu hwenyu hunge huchienderera kumberi. But mukoma vari kuti I can't imagine myself ndisinaye mukadzi uyu nekuti ndinomuda. Ameno ngativabatsireiwo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera yedu. Confession yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindi posterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu yangu. Confession mukoma yakamira sekudai. So ndinongodawo kungoudza vana ava vachiri kukura, vasikana ava especially ama 2000 kuti ngwarirai, nekuti kunze uko kune vanhu vakashata, vane moyo yakashata. Inini mukoma pandainge ndichiri ne14 years ndaiva nerimwe dhara rangu iro randaidanana naro. Dhara iri mukoma nashi ndakangosanganawo naro ndichibva kuchikoro. On that day ndainge ndazviudza kuti let me walk
back home, ndainge ndisingadi kukwira kombi. Saka dhara iri rakabva razondimirira ndokubva razondibvunza kuti ndainge ndichienda kupi. Ndakabva ndazoriudza kwandainge ndichigara. Munzira mukoma dhara iri rakabva rakandipa mari yakawanda. At that time pandainge ndiine 14 years ipapo. Mukoma inini ndakafungidzira kuti zvimwe kuda kudiwa, but dhara iri mukoma pandakazotiza ndichibva muHarare at that time when I was 16 years, ndokubva ndazoenda ndikatanga kugara nevamwe amai guru vangu. Ndainge ndafind out kuti dhara iri rainge richitorara zvaro nevamwe vana vekutoti vainge vari below 9 years. Mudhara uyu achitanga kuzonoita bonde neni, haana kungotanga nekungoita bonde neni ka1, aita zvezve zvekuti aizora vaseline pasikarudzi yangu, obva atanga kurara neni zvishoma nezvishoma, then obva azoregedza. With time mukoma ndakazotosvika pakutovhurika zvekuti zvainge zvava kutondinakidza. Apa mari ndainge ndichipiwa mukoma. Mudhara uyu handizivi kuti aitorwara nepfungwa here kana kuti hwainge huri urombwa here. Zvakazoitika one day ndezvekuti akazongondifonera, hwainge huri usiku, akabva ati ainge achida kundiona. Apa musikanzwa yandainge ndatova nayo mukoma, ndaitobuda mumba nepahwindo, even baba vangu vachitoona TV zvavo. Nguva iyaya pakwaiitwa WWF ndo zvinhu izvi pazvakaitika. Ndaitobuda nepahwindo mukoma, ndobva ndatotiza, ndobva ndaenda kunoonana nedhara rangu iri. Saka musi iwoyo rakabva randiti kune kumwe kugomo kwarainge richida kuti tinge tichienda. Takazoenda kugomo kwekwe mukoma. Takati tasvika mugomo muyamya ndokubva tambotanga zvedu tichiromensana. Tainge tichiri takagara mumotikari takaromensana zvekuti ndega ndakazosvika pakunzwa kuti iko zvino ndainge ndava kuchida bonde, because ndainge ndakatotrainiwa kudhara naye mudhara iyeye. Ndokubva azonditi nditevere. Apa mukoma achiti nditevere ainge achida kuti tinge tichikwidzamo mugomo. Takazotanga kufamba mukoma usiku ihwohwo tichikwidza mugomo. Iye ainge akabata rimwe zitochi raiti kana akarilaita so gomo rose raita light, rainge riri zitochi rainge riri zihombe. Akatocha mukoma tichifamba kuzonosvika tazosvika pamuromo werimwe bako, ndokubva tazonopinda mubako muyamya. Takati tichipinda mubako muya ndokubva andibvisa nhumbi dzangu dzose, akabva azodziwaridza pasi. Inini ndokubva ndazorara manje pamusoro penhumbi dzangu dziya idzo dzaainge andibvisa. Iye mudhara uyu akabva azouya pamusoro pangu. Akati auya pamusoro pangu akabva ati ndikuda kuti unge uchiita tsvina. Ndikati tsvina yei? Iye akabva ati ndichiita bonde newe ndikuda kuti uzviitire tsvina, ndikuda kuti upushe, kana kuri kunzi nyange hausi kunzwa tsvina but chingopusha mukoma nashe. Nekutya mukoma ndakabva ndangotanga kuti paya paaita bonde neni ndichisunda tsvina kuzosvika tsvina yazobuda. Ndakati ndaita tsvina iye akabva azokasika ndokubva azonditendeudza zvekuti inini ndainge ndakarara ndakamupira gotsi. Iye ainge akaita kuti mbambamba nemusana wangu, nengo yake yainge iri musikarudzi mangu. Apa chaainge achingoda ndechekuti tsvina yaiya iyo yandainge ndaita inge ichizomuzara kwose mukoma. By the time yakazopedza kuita bonde neni ndakaona kuti padumbu pake pose apa painge pakazara tsvina, ende ainge achitonyemwerera. Akabva ati well done, nhasi wandifadza. Even though ndainge ndichiri mwana mudiki, but ndakasema zvose izvo zvatainge taita zvekuti ndakabva ndatorutsa. Iye akabva ati nekufamba kwenguva uchajaira zvako. Ndaitoendeswa kumahotel, but taiti kana tasvika pahotel iye aibhuka marooms maviri, inini ndobva ndaita sekunge ndiri mwana wake. Later on aibva azonditi huya, ndobva ndazoenda kuroom kwacho. Mukoma aitomeka sure kuti kwose kwatinenge tichienda aitonditi the day before usaenda kutoilet because ndikuda kuti unge uchizondiita zviya. Sezvo zvainge zviri zvinhu zvainge zvichimufadza plus neteenage love, ndaitofungidzira kuti zviri normal. Taizoti tiriko kuhotel ikoko mukoma paya patinenge tava kuita bonde aitanga ari pamusoro pangu, aimboita achindisimudza. Muona zvezve zvatinoita kana uchibwaipa mwana anenge azviitira tsvina, aibva andisimudza obva ati ita tsvina, zviitire tsvina. Apa anenge achida kungoona ndichiburitsa tsvina yaiya yaizoti kana yabuda manje ndopaaibva azondishandura. Dzimwe nguva aizondiradzika nedumbu rangu iye ari pamusoro
pangu, then iye ari pamusoro pangu kudaro, tsvina yaya inenge ichimuzora all over the place, and iye aiti ndo zvaitomunakidza izvozvo. Ndaiti kana ndikatadza kuita tsvina, kana sikarudzi yake yaibva yatorara, sikarudzi yake mukoma paya paaiona tsvina yava kudongorera, ndipo pandaitonzwa kutoti sikarudzi yake yaitowedzera kutomira. Dzimwe nguva aitoita zvekutondivhura magadziko angu awa kuti ange achingoona tsvina ichibuda ichibva mandiri. Saka mukoma, ndikudako kungoudza vana ava vachiri kukura kuti please be careful, tangai makura, musapinda mumarelationships nevanhu vanenge vari vakuru kwamuri, because hamukwanisi kuzovakontrola vanhu ava, ivo vanenge vachikushandisirai metsi. Iye mudhara uyu aingonditi paya kana ndikaramba aibva aburitsa mari obva ati ndikuda kuti unozvitengera zvose zvaunoda. Mukomana ashi pandakazofind out one day, tainge takatorara tiri kumba kwake, ndakazongokaruka ndavhura briefcase. Munoona mazibriefcase aishandiswa nemabusinessmen ekudhara. Ndakangokaruka ndavhura zileather briefcase rake, ndikabva ndaona makazara maphotos ake mudhara uyu neumwe mwana mudiki vari mubhedha vose vasina kana chavainge vakapfeka. I was young but ndega ndakazviudza kuti zvinhu izvi zviri very wrong. Ndakangoti ndadzokera kumba mukoma nemari iyo yaainge andipa, ndikabva ndatiza pamba, ndikabva ndaenda kuna amai guru. Amai guru ndakabva ndangovaudza kuti handichadi kugara kuHarare. Zvinhu zvekutoti zvakatombovanetsa kuti kasi mwana uyu akabatwa chibharo chii chiri kuitika kwaari, but ndakaramba. Vaiti kana vakati tiri kudzokera kumba, ndaichema zvekutoti ndaitoti zviri nani kuti ndiite street kid. Secret iyi mukoma, vabereki vangu vakasvika pakufa ndisina kana kumbogara ndakavaudza, kunyange amai guru vakandichengeta. Secret iyi handina kana kumbogara ndakavaudza, but Mwari vakazondinzwira nyasha. Right now nditori munhu atova nevazukuru vake. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Yai zvakangoma hazvo vedu we, ndo mablessers awa amunoda vanhukadzi, vanhu vane mari dzavo vanokwanisa kukuchengetai. Hanzi aiti paya takarara tose obva ndisimudza achita kunge sezviya zvatinoita uchida kuwaipa mwana anenge azvimesa, uchimuwaipa obva ati ita tsvina ichibuda, hanzi nayo excitement yake inenge ichitowedzera. Hei zvakangoma hazvo vedu we.